yasvika nguva yekuti tizarure. Ini ndikaisa piki ndikafoshora mozoisawo piki vamwe zvinenge zvaringana, right? Saka inini munoziva ndine simba rakawandisa, saka vanhu ngavasunduruke. Toda murura. Chifu wetu opao. Mnokweta ipapo. Sumba murawa tiri munzvimbo menyu nechirongwa chauya newana kuti nyika yenyu igute, wana wenyu wagare zvakanaka. Chiitai kuti ivhu vachengete pavachashanda pano pashaye njozi, pashaye ngozi, pashaye chakashata chinoitika pano, asi ivo vachichengetedzawo mirau yenyu yamakasiyira munyika muno. Ndini ndaakutima ivhu renyu mucherechedzo wokutaurirai kuti basa ratanga. I would like to thank Song Yuan Forestry Private Limited together with Allied Timbers who are spearheading the success of this rural industrialization project in MUTASA District. This event is a culmination of determined efforts by the government of Zimbabwe and the private sector to ensure that they bring great development to Zimbabwe and to our province in particular. It is a testament of His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. E.D. Mnangagwa, since Zimbabwe is open for business philosophy, as demonstrated by the good positive relationship shared between the private sector and our government. Song Yuan has operated with Allied Timbers Zimbabwe Private Limited to carry out the work of resin extraction in Zimbabwe, and to date it has already recruited up to 1,000 local employees. Ladies and gentlemen, according to the pine resources of Manicaland province of Zimbabwe, another 1,500 employees are expected to be employed to tap the pine resin in the upcoming future. Pine resin project is a factory and chemical project which can recycle pine resources and maximize the added value of pine wood. It has come to the conclusion that pine resin tapping is a new forestry chemical engineering project that recycles pine resin. It is environmentally friendly and realizes the maximum added value of pine. Comrades and friends, this project is definitely the first resin deep processing plant in the entire Africa, and the extracted resin can be used in medical, food, paint, spices, cosmetics, and other industries after scientific and technological separation. Once this pine extraction project is completed, the following benefits will be realized. Creation of local employment opportunities. 1,500 to 2,000 vanhu vachaemployewa kuenda kunotepa pine iyi kubva pine trees anenge achinzi community harvesters. Pano pafactory tanzwa kuti vachaemployewa a minimum of 100 people vachashanda pano. Zvinoregai ndibva ndangovaudza kuti aiwazve 100 vachashanda pano vanenge vachibvawo mulocal muno. Mambo ndizvoka? Vana vedu vakatenderedza vanogara muno tiri kuti vabiwa vedu ava vazvinzwe naika. Kana vakuemploya hatidi kungonzwa kuti vanhu vakatopinda basa, munotitaurirawo toudza utungamiriri zvoitwawo nenzira inofadza munhu wese. Ndokuti MUTASA ameno sorry kunewe kuwamwewo, asi ndiri kuti Manicaland kuti chii MUTASA. Ndo saka zvakanaka zvese muri kuona zviri kutangira kupi kuno. Ndinoda kutenda vakomana maChina,
in partnership neAllied Timbers this project. Ndafarira chino one. Ndafarira chino chekuti maChina akawanda ari kuya kuno. Ari kuya akaberekwa newanhu wasiri wekuno kwa MUTASA. Wauya nevanhu ivavo, vanhu ivavo they are not giving back anything kwa MUTASA. Asi apa ndafara. Why ndati ndafara? Ndafara because they are in partnership neAllied Timbers. Allied Timbers wanowa wana wekupi kuno kwa MUTASA. Saka we are assured to get the benefits that remained for wanu kwa MUTASA.